Streets social media manoswera njoona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, tinawo mashoko atakasangana nawo asingafadza. Zukuru Tsaona yakaitika iyo ikauraya chifa. Ndoda kuti ndinge ndinokuzivisai, asi chekutanga kana watanga kutibata nhasi ndinokurudzira kuti chingobaya subscribe button, zvinoitwa pachena. Also unewo chisupporta basa reSaint TV. Aniti besides makuwa tiri kuitawa, tine zvimwewo zvatinoita zvakare. So mukabicheka pachannel panapa muchaona kuti tinokuinzirai zvakasiyana siyana. Kuri kuda kukutandadzai, kuzivisai zviri kuitika, uyezve kukuentertainai, handiti nekukudzidzisai zvakare. Also don't forget kuendawo kuFacebook page redu riri kupisa, unofollow our Facebook page. Kuenda ungonofollowa kuitira kuti pese patinowinza nyaya unodzionawo patinoita live stream. Aiwa, zvinobva zvakuitira sezvo zvitiri kutoita nasarura wako, enda unosangana nemudiwa wako ikoko. So nyaya ndauya nayo zukuru isi inofadza. Kunonzi iko nezuro manheru na10 dzeusiku mumugwagwa weBulawayo Victoria Falls. Mambo chief vanonzi Chief Mabhikwa vakabva vaitawo tsaona. Chinova chinorwadza zukuru, chinhu chinoshungurudza. Vaita tsaona kudaro vakazomhanywa nawo kuchipatara cheLupani, uko kwavakanosvika vachiti chisarai. Aiwa, tichiti nematambudziko kune mhuri yarasikirwa nemurume uyu anonzi ye Chief Mabhikwa. Anditi avo vakazvarwa vachinzi Nicodemus Vusumuzi Kumalo. Vazukuru, ngatingwanai mashoko mairi matatu ekunyaradza nehama dzedunhu ranga richitungamirirwa naChief. Anditi also vazukuru tichida kudzokera kunhoroondo yavo. Chief anonziwa mugore ra2012 ndopa vakagadzwa kuva mambo vachiri ne19 years. Vazukuru kureva kuti vakagadzwa vachiri vechidiki chaizvo. Anditi asi kana mujenyi wakubata kuti ndiwe uchava mutungamiriri, nezodzo racho kana riri pamusoro pako unotozodzwa ende basa otoita. Asi chinorwadza nechoti vashaika vachiri vadiki zvakare, bhozi vashaika at the age of 35. Vazukuru, ndo nyaya yatatuye zokuzivisai zviri kuitika kuhama dzedu kudunhu rekulupani. Handiti kudunhu rekulupani. Aiwa, chingoti mweya wavo uzorore nerugare. Mwari anyaradze. District yese Matebele North Province, uko kwanga kuri chief murume uyu ano Chief Mabhikwa. Handiti ndo chatatuyo zokuzivisai zukuru zviri kuitika maswitse social media kuti musanyanyosara. From Uncle Saint, the only Zim Uncle, pari zvinochitichi much love.